mavenda neningi nevanhu vose vana veZimbabwe vane small business amuri kuita mazwi andanzi ndizivisewo nevakuru vandinofamba navo nemamwe ari kubvawo mandiri zvakare. At the same time the struggle is continue. Hapana chiri kudzoka kumashure until Emerson Mnangagwa is stepped down. Hakuna shopu iri kuvhara, hapana shopu iri kuvhurwa mangwana. Musariske kuvhura shopu mangwana, musariske kuendesa vana venyu kuchikoro mangwana. Because nhasi zvamaona zvishoma, mangwana zvamuchaona manje ndo zvakaomarara. Nekuti now are correcting our mistakes kana nezvinopanga tichitaona kuti hapana kunzwai. Mangwana hapana kumira musha, mangwana engu ane manzwaka. Kana muchizapa inonzi engu chai kuroera kuodza chigwede. Anoona ka? Mangwana hapana kumira musha. Anoona ka? Hapana vanhu vari kuzonge vachizodzokera kumba chakatochaya so chatochaya until Mnangagwa is stepped down. We are tired. Nenyaya dzekuita mademonstration ekuti tinoita mademonstration vomhanyiswa nemapurisa vobuda mumakamera vodzokera kumba mangwana kubva kwavhurwa mashopu. Hani mazvono tinoziva sitere kuti mari munodzida, tinoziva sitere kuti mune nzara muda kushanda, but for this ndinoda kutenda because mazvipira vana veZimbabwe kuti government amide. Ndiri kufarawo ende ndiri kutenda because look, hapana industry zvese zvainyepwa nakazembe kazembe kunzi is going to be business as usual. Nderipi business racho ramazoona nhasi mashopu sese anga akavhara, zvikoro zvese zvanga zvakavharwa. Handi mazoona ka? Saka mangwana hakuna shopu iri kuvhura. Handi mazoona ka? Mangwana chakatochaya wese pange mangwana zvinyu musambofamba. Vakomana nhasi vanga vasiri muchiki chaizvo. Mangwana ndopa vachava vatori muchiki. Because pane zvimwe zvangu vachitofana kuita zvavasina kuzoita. Nekuda kwetime nekunonoka logistics edataita. But for the moment I want to thank you so much because macho achieve a goal because mashops askera akavharwa, zvikoro zvaskera zvakavharwa. Handi maona ka? Mangwana zviri kuvharwa futi zvikoro. Handi maona mashops futi mangwana ari kuvharwa. Handi mazwa ka? I think now we are strategizing. I think mangwana takanatsorowa zvakanaka mangwana tinovirirwa tax status kwaMnangagwa. Tinovirirwa futi takumba kwaMnangagwa. Saka please let's be serious. Zvevango mayuth ari kuskera ari marocation muchitadzisane basa rese isu tira kusunungura nyika musira muchitamba. Handi maona ka? That must come to the end. Ngatibatanei tirwire nyika yedu tirambe takashinga. Hapana chiri kudzoka kumashure. Tomorrow is going to be serious. Kana pane mumwe ari kufunga kuti pamwe zvatiri kuita idambe ka? Hatisi kuita dambe. Muchazonatsochechuka tapa state house wacho tanatsosvika. Handi mazoona ka? Zvekuti mapurisa anoramba achingokanda timatenga achimaita zvichapera mai manje. Izvo zviri kupera. Tiri kuronga shamhine munyu. Handi maona ka? Iri kurongwa iri kutokwaturwa itokwatirwa makwati shamhu iyoyo ichinatsoiswa munyu ichiiswa tumvura. Handi wazviona ka? Saka hapana chiri kuzodzoka kumashure. Saka munhu nemunhu pauri ipapo unodzorora kuti iwe timire nenyika yedu igadzirike. Handi mazviona? Thank you Bulawayo, maita chinhu chakanaka. Rambai makadaro vari kuBulawayo ende zivai muudzana ikoko zvakare kuti kuBulawayo hakuna shopu iri kuvhura mangwana. Ngachichaye sezvamaita nhasi izvozvo. Vari kunana Masvingo, vari kunana kwaRusape mavhenda iminika musave soft for too much. Handi mazviona kuita soft for too much. Manga muchinetswa naMnangagwa imimi achikushandisai kuti endai munovhota. Kana mavhota musati mavhota anenge achikuti mawindi for ED. Kana mamuvhotera akumhanyisai mumusika imi mavhenda imi. This is the time now. Toda kunzwa ikoko chachari. Mangwana is a very very serious day. So let it be clear and everyone now know. And this struggle aisiageza munhu nemunhu ane kodzero kuti amirewo aise ruoko rwake kuti struggle ienderere mberi. Handi mazwa. Saka mangwana asante sana.